pamusoro iwadaro, pamusoro iwabereki. Ndine nyaya yangu ndikundiita mhuri nepfungwa zvinosisa. Ndine mwanasikana wangu anowateedza matambira. Akazvara mwana wake muna 2011 achingoonesana nemurume wake ndaigara muRedmond. Saka aimbodzoka nemurume wake vanetsana. Inini seshirikadzi yanga yarwadziwawo kukudza vanasikana vayo vatatu chiedza ari dangu. Aiti akadzoka achiti ndarohwa nemurume ndaiti idya uzorore asi hauri ari pano dzoka nekuti wakaramba kuenda kuchikoro uchida kuroorwa. Saka anenge atobuda mumba mangu watobuda. Saka zvakatora nguva kusvika nhumbu yaanga atizira anayo yazvarwa mwana musikana. Mwana azvarwa musikana wangu anomboita 3 months vaingorowana vachingorowana kusvika pekuti mwana wangu uyu akazoronga nehanzvadzi yangu iri kuSouth Africa kuRustenburg nemurooro wangu anogara kuUbva. Vachibva varonga kuti tete vedu musoja vakakuchengetai muri vadiki baba wenyu wafa. Saka iwewe wotosiya mwana ndoendereyo kuSouth Africa unosenzera chii mwana wako. Inini ndakabudza vana vangu ndichijamba bhodha kuenda kuMozambique. Deiroro ndakatobuda ndikaenda kuMozambique ndikasiya second born yangu yange yapedza kunyora form 4 ari pamba nemunin'ina wake anga achida kunyora grade 7. Ndakadzoka vachinyararidza mwana we6 months nguva dzatava kuma7. Ndisati ndambozorora ndakatotuka vana ndikati kana kwawira mwana anenge akuda mai wake nekuti mwana mudiki anoyamwa motamba nemwana masikati zuva rovira muendesa kwamai wake. Musikana wangu namba 2 akatanga kuchema akati mama achiedza pamwe atonozvura andisiyira mwana kusenge kuma7 nebhaketi remanapukeni akasvipa. Pandaenda kunogeza ndichitodzoka ndangoswera nemwana ndaenda kumba kwake mwana achichema ndamushaya asi maketeni hakuna. Ndadongorera nemumahwindo ndaona mumba hamuna kana chidziyo chirimo. Inini hangu ndandisina kumbobvira ndakaenda kumba kwake ndandisingazivi zvaiva mumba umu. Moziya ndakapererwa ndikaenda patakishop ndikatenga mukaka ndikatenga serenade ndikadzoka ndikagezesa mwana necold water manhiri wayo ndikafidha mwana ndikarara. Mangwana acho kuseni ndakamuka kubatsira musikana wangu namba 2 uyu basa ndichiitira kuti asare nemwana ini ndimhanye kushangu ndinotenge mukaka unokodzera kuti ndipe mwana ndichiri mushishi yekutsvaga kuti mai vacho vanga vavaenda kupi. Ndisati ndaenda kutakishop nditenge zvekuti mwana ambosara achipuwa ndakatotora mutsvairo ndichiti nditsvaire mumba. Ndakazwa mutsvairo uri kuguma plastic pasi pemubhedha wangu. Ndichibva ndapfugama kutarisa pasi pemubhedha ndakaona ipepa bhegi rine gaba renani ne1 lita yedovi nevhasilini hombe nemapamba 10. Ndakadaidza musikana wangu namba 2 ndikati nhayo pasiwa zvinhu izvi pasi pemubhedha wanga uripi. Zvikanzi mama ndofunga ndaenda kunowacha. Ndakabva ndaita suspicious kuti mwana wangu anogona kunge atoenda kure achisiya mwana achikuda mukaka wamai. Ndakabva ndajusa foni yangu anga asati amaWhatsApp achiri macalls pandafona mari yakati wandi. Mumhuri medu takaberekwa tiri 4 wana akashayika. Saka vaviri vayo vemumhuri mangu vari kuSouth Africa munin'ina wangu nehanzvadzi yangu. Ndakabva ndajusa foni pandafonera munin'ina wangu akati sisi chiedzana kungouya kuno. Munhu haangakwiri bhazi kuZimbabwe kuuya South Africa asina kuti nditambire. Ndakabva ndagara ndobva ndaita 3 days rechifomba ndafonera kuti hanzvadzi yangu iri kuRustenburg nekuti airtime ndandisina. Ndafonera hanzvadzi yangu yakatoti ari kuno akasvika nemuroora wako. Vakatondiudza vasati vasimuka. Ndakabatikana. Hana kupedza vhiki 2 mukwacha mukurovana mukadzi achitiza angaenda kumba kwamai vake kudanga mvura. Akabva adzoka asvika kumba kwake achiona mumba musina zvinhu akatoenda kupolisi akanondimhangarira kuti ambuya wangu wapuwa property yangu nekuti ndokune mwana mukadzi wangu akatiza asi mwana una ambuya. Zveshuwa mupurisa akauya haana kuya achindidaidza kuti ndiende ukembe. Mupurisa akati ndatumwa kuti madha uyu semukwasha wenyu arida kutora zvidziyo zvake zviri mumba menyu. Ndakatoudza ofisi aiwa ndikati ofisi mumwoyo mangu mune kuwira ndiri kunyararidza mwana kurara ndakagara mwana we6 months. Mukwasha mumba mangu hamuna kana chinhu chenyu nekuti hembe dzemwana dzekutochinja dzakazouya nasahwira wemwana wangu. Kwatopera mazuva 3 achiti ndakadzi wozoendesa wameka shuwa kuti ndakurosa bhodha ndawa mai vangu vangazonditeera vakandibatanisa ndaenda kure. Saka mukwasha akabva atobva pamba pangu nemupurisa. Mupurisa ndiye akatoti mutauriro uri kuita mai yako zveshuwa mumba mavo hamuna zvinhu shamwari. Iwewe taga kuti mukadzi wako zvinhu akaisipi.
Mkwasha wangu akaenda, mupurisa akaenda. Ndakagara kwenguva ndofunga 8 months 9 months 10 months mwana acho ane gore nezvimwe. Mbana wangu akadzoka hake akadzokera nemurume wake. Vakazouya pangu pamba patane 2 weeks asi ndandazvinzwa kuti akauya. Vauya ndakangomuudza Mkwasha kuti handisi kuda kumbotaura nemi, ndoda kutobvunze mukadzi wako kuti zvaakasiya mwana pano akataura nemi here. Mkwasha akati mama kukanganisa, akandiudza kuti haana kutaura nemi. Ndikati iwewe chiudza mukadzi wako kuti zvaukaende mupurisa uchitsvaga zvinhu zvako, bvunza mukadzi wako kuti zvinhu zvako akapa inini here. Zvanzi mama ndakamubvunza, akati akatengesa kuti awane mari yebhasi nekuti anga asina pasipoti mwana wangu, saka aida mari yebhasi nekuti pabhodhi akwanise kupudzwa nemabhasi. So ndakavaudza kuti mwana wenyu wane gore ne7, mwana ndakasirwa ane 6 months. Mkwasha taisangana mukomboni, ndakabereka mwana wako kumusana, hauna kubvira wakandipa dowi, hauna kundipa dimbu resipo. Ndaitokurosa bhodha kuenda kuchimoyo nemuzukuru kumusana, nebhegi rine flaski rine mukaka nechifiding bhotoro nezvekuchinja mwana. So ndagara, vakabva vagarisana, inini ndandatsvaga chiruzevha changu pamuchena. Yes, locate aizwa apakatangira nechi. But issue according to pawirenyu pasamona, muti wari kuda kutora mwana nechisimba wawakasiya aine 6 months. Ndizvo? So issue yenyu inenge ichiti imi muri mbweru awabereki. Wabereki waripo? Wangu musikana ndiye aripo. Baba wacho vazoendawo kumba kwavo kudanga mvura, vakazoenda hameno zvavakaita, vakatizawo kuenda kuSaudi, vakazoshaika, vakabayiwa nebanga, vakauya vafa, vakabikwa. Ndati wenyu mwana musikana ari? Wangu mwana musikana akaroorwa kuPremier. So saka ndiri kuti saka arikuda kutora mwana ndiani? Musikana wangu akazotanga kuti 2023 muzukuru ndinaye. Muzukuru akatanga kutiza pamba, muchitakura mabhegi achiisa musango. Haana kwaanoenda, anoenda mumasahwiri angu kuti gogo wangu wabuda, saka ndauya kusara kuno. Pandinozotsvaga mwana. Izvaiuya. Ndati akuda kutorerei mwana ndiani? Ndibaba mukuru wemwana uyu, weimba yekwababa mukuru. Akatouya kumba kwangu. In fact, asi akatanga kuuya. Mubana wangu akauya January 2024. Pese apa auyi. Auya January 2024 ndandisipo. Akasvika mwana aripo pamba. Akati kumwana wake rongedza. Anzi akatanga kuti gogo waende. Zanzati gogo waenda kudadhindire madhuri kadistance. Zvikanzi rongedza hembe tiende, ndoda kuendesa kuhama dzababa wako. Ani nemwana ndakati ndiri ndega pano. Abatora mugomo pamugodhi wemvura pachiwanzi. Kaenda kuBhathington. Anzi andati gogo wakiya dhoo, zvikanditora hembe dziri pawaya dzakaoma. Andatora hembe nebhaketi ikapinda muBhathington ndobhatisa. Saka ndakazodzoka hangu kubva kwandaenda mwana asati adzoka. Mwana abva ataura. Ndobva ndagara. Musikana wangu haana kumutsvaga. Iye haana kutaura neni, haana kunditsvaga. July same year kwakauya baba mukuru. Right, chizwende. Kana imimi zvisakunetsei. Yes, munokwanisa kunge makagara nemwana wamwana ne 6 months. But hazvidi kunge mai kana baba vemwana. Mai nababa vemwana vari chii? Asi munhu ari outside that asiri mai kana baba hapasi kutorerei mwana iye. The only person akwanisa kutorerei mwana iye ndimai wacho. Kana mai akauya achiti toda mwara kuti ndimuendese kuhama dzangu, ndimai wacho. Gogo wacho haana kuendereko achita ndozvandinoda kuda ukavadaro nemichena yemapurisa. Ndine pepa rekucivil court. Vauya July baba mukuru avega ende musikana wangu gotwe rangu anga aripo. Vauya ndakavanyima mwana. Civil court musikana wangu wacho haana kuuya nekuti wangu mubvana ndiye anga anomhangara kucivil court. Ndichibva ndaenda kukoti. Civil court yakati mama, it seems kuti vanhu ava baba mukuru ava vauya pamba penyu pasina 1 week wenyu auya pano. Endai kwaishe kunzvimbo kwamunogara nekuti munogara kureserve. Zvishuwa ndakauya ndikaenda kwaSabhu. Ndikaenda kwaishe wangu. Ndikasiya mafoni namba eMkwasha uyu baba mukuru wemwana vanga vauya. Neye mwana wangu.
zvichwa wakabva watodaira ndiripo zvikanzi ndiri busy ndichakupai date ndini kana ndave free ndiwo mukwasha wangu wani zvichwa ndadzoka kubhonda kunyamazi ndinadzo dziri pasamanisi rangu ndofunga ndiri padhuze ndakadzisa inini ndadzoka kumba nemwana vadaira ishe kuti ndichakupai zuva ndini ndo idzi dzina 77 chako 77 handizii festing wakangondichimutenga senhemu yemukwasha wangu vachizviti ndi baba mukuru vasara variwo baba mutenga mdudu Ahora, eso que no sabe cómo hacer. But música mais ainda ser do suporte de ir ali com ele. Como é que stress? Linda o Não para não se usivokoti andisi vakazotobvapo kumaireva makazombozora naye handina kundotaura ichitaura mwana nokuti zvidzinai ndokutengerechi akupasomakaza siukusa akaita application for guardianship yemwana dzapirwe zvichwa mutemo ndeamwana nechi ane makore mangai mwana ane 14 years saka imaina saka maina anogara namai wake but the fact kuti akaroorwa andika izvozvo rinobvisa custody futi kwaari because akatorohwa somewhere else asina zvinoitika manje pamutemo ndezvokuti baba mukuru wowo anditi haana marunamiro ekuti aite sei auya atore mwana anditi pamwe pacho mwana mai anokwanisa kuisa mwana under guardianship yemunhu waanotrust samai wake saka imimi what you do now munoenda kucivil court and madzoka ikoko munoisa application for guardianship because izvi kubva january wauya tidoba mwana wake last year akataura neni mari ndidhuse foni yangu kufona kukukwasha chakashata isusu tombuya tokutaura chakashata tokutaura chakanaka tokutaura chakanaka tokubatsirai kuti mutemo unoti zvakati akaita iso ati mwana wenyu munhu wamutaura nezvake mwana wake kwamuri imimi mwana uyu muzukuru pachiwanhu mwana wanozoto wakura ndio panobhatanobhatanobhatanobhatanobharizwa kwamuri but imimi hamukwanisi kumira pamberi pedare muchiti mwana uyu ndini ndikuhaedi simberero hamo pamusoro chakameri inini chandiunza pana namira kuti mwana ndinomu chaakundirwadza nechekuti iye akaenda kusivhokoti kukoti haana kuuya ini ndakagara kumba ndikubhadhara fizi ndichitenga manidzi emwana mwana uri kuchikoro vaakuuya kuchikoro baba mukuru newangu mukunda vachiunzira mwana womachikeninini wobva waudza mwana kuti usanotaura kumba last week but one zvikoro zvakuda kuti unobvapo
Ndakatoona uniform yakananikwa pawaya nyowani yavauya vakatenga wakati mwana usanotaura kumba ndakatoiviga sketi seri kweimwe akutenga ndiani ndibaba mkuru. baba mkuru ane right yekuzviita but anomafuta zvepamutemo because akada kutoka zvechiforce that's the problem. Saka ini ndabva ndaremerwa kuti vakadaidzi kwaichi ndanzi kumusibhokoti ndanzi namadhiziti ndiende kwaichi havana kuuya. Saka ndochidi vari kuenda kuchikoro ndakatoenda kuchikoro iko kunobvunza maticha woti mwana abvawo kumba ndinchiti wakumaticha maticha mwana akabudawo ndoti mwana ndaanaye. Ndakabva ndofunga kuti pari kupuhwa machikendini vachatora mwana wavo yes but wangu uyu anodzokazve onditi ndauya kumwana wangu havana kutaura neni but baba vakatosvika bamba pangu July tikataura tese vakadzoka kumba kwavo. Ndopo vaitotaurira maticha mwana ndauya naye aitonzi mwana ari kuti vaiti kutaura naye deputy head kuti mainini wangu ndakavapa mari kuti wafambise kunomhangara kusibhokoti kuti wakwanise kupuhwa mwana wandipe mwana wemunin'ino wangu ndindasara ndiri baba kudzinga kwedu but munouya paground yes inini handina hama baba wangu wakabva kuzambia vega but vana ava vane hama dzavo dzababa vavo inini mwana ndachengeta chiuyai paground moti respectawo because ndakatotadza kuita zveupenyu hwangu from 6 months to 14 years. It's not a joke. Vakabvisa $200 ekuzivisa vakaroora. But in your card, there's a kind of thing. No, I don't communicate with you can't communicate with you, you can't communicate with Papa Muak. But I will share one. You and it wasn't Scabanarian Scar. I'm doing Putakunaba managers. Baba, you can't break that. I see him in one away. We don't have one. So good of you, Anthony. The Mamma Pesa. Upon which I just here came a name custom. The Anthony Gallery. But it's hardly Munazolo, the man and the next best person. I said, Jimmy. As one of people, we are access. Cannot you tell me? Cannot you think I hate me? This triangle will never communicate. But the mimic can continue. It always when you ask what you mean when I'm Baman. I don't believe it. It's like a communication. I'm telling you, say, right, it's okay. See, that is it. Malawi, that's a good way to say. How you can start like this? It's no longer a good thing. Mining man of program. More than the base for the child. For the child. My decision, my original was what we go back, who be none of the one who know by seeing what working it is. Can you name him? Say, I'm aware. And we all know Bamana. No Bamana, as you are, do mean it. No, Dr. G. Man, it is more. So I didn't say nothing. James Cameron came to the and it became my case to